sehurumende tagara pasi tikaongorora kuti chibaba nai chakambotiitira basa pamarali edu emusangano weZANU-PF. Saka aangoenda kunoradzikwa nzvimbo yese nai semwana anga ari pamusangano, anga akazvipira, anga achiita basa reyuthi yeZANU-PF nai akamiririra zvizvagwa zvose zveZimbabwe pasi rino nai. Haleluya! Saka tiri kuti isu sebato rinotonga imimi, handiti isu veZANU-PF tati soldier love chibaba chiradzikwe panoradzikwa magamba nai anenge aripo parutivi pemapfupa ambuya nehanda, ndo paacharadzikwa paNational Heroes Acre. Ndovimba vose vanga vachimufarira, zvidhakwa zvose, mahure ose, mahwa kufara nezvataronga pamberi neZANU-PF, pamberi nekubatana, pamberi nelockdown.